Welcome to T-Fae Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Prophet Makandiwa vachinyomba ED ZANU-PF team yevarakashi vachidedzera kuti sei muchida kusunga mavhenda muchidzinga mavhenders anotengesa imi muchitadza kucreata mabasa. Iripo video yaProphet Makandiwa iri kutenderera all over social media, vanhu vachiti aiwa apa munhu agona ari kutaura chokwadi ndo zvatiri kuda. Makandiwa adedzera kuti vanhu vari kutengesa vari kutambura tanga macreata mabasa, ataura kuti vana mbuya vamasingle mothers vese vari kutambura, munhu anenge achizvitengesera tsvubvu dzake, munhu achizvitengesera madomasi ake imakuya makuskoparadza. Chii chakadaro chinenge ngozi? Handizi guys kuti muri kuti kudii nazvo, asi vazukuru vambuya Nhanda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana pamusoro pevidhiyo yacho. Aripo mumwe munhu auya akati he nailed it, we need more influential personals like him who will tell the truth as it is, and I have so much respect for Prophet Makandiwa. Mumwe munhu akati ko vavakireika imimi ne1 million yenyu sezvo pakashaya munhu awina. Mumwe munhu akati this is rare if it comes out of his mouth, sounds good though. Mumwe munhu akati I have loved his sermon, hanzi tsitsi dzakaenda kupi. When the Lord lifts me, I pray that I will not be bribed to oppress the poor in Jesus' name. Mumwe munhu akati ED visited his church years back and he was praising him. Mumwe munhu akati it has always been the duty of the prophet to speak against injustice and oppression of God. So ndo nyaya iripo guys, handizi tinoti kudii. Vamwe vanhu vari kudedzera kuti ED akamboenda kuchechi yaMakandiwa akadedzera kuti ED pamberi naED nezve akutsika-tsika. Vamwe vanhu vari kudedzera kuti aiwa ndokugona ikoko Makandiwa ataura chokwadi, tsitsi dzakaendepi. So guys, handizi not kudii because Makandiwa adedzera kuti ED neZANU-PF team yevarakashi tsitsi dzakaendepi. Nzwiraiwo vanhu tsitsi, kana muchida kudzinga vanhu mumastreets vapei mabasa, vatsvagirei mabasa, kwete kuti mungodzinga vanhu apa munoti vanodyei imi muri busy kuluta muchibira vanhu munyika. So thank you so much guys, don't forget to subscribe.